You know what they say, vanhu vakangwara: you wake up, you pray, you go and hustle, and then you slay later. Manje mazidindimtibve mazuvano, soro renyu yakazara mvura. You want to wake up, you want to slay. You want to wake up, you want to slay. You want to wake up, you want to slay. Huh? Munhu kuita pressure kuti I must have a Brazilian wig, I must get my nails done, kuita pressure, pressure, pressure. Apa ndofanira kuita latest iPhone. Apa mai wardrobe yavo iri kufufunyuka kumusha, kuita kunge maWeet-Bix. Ha, mudumbu mavo maita garden yekuti moziva maveg chete. Uda kuprioritiza zvisina nebasa. Unofunga kuti isusu kuita mabushlogs so sevanhu vepa the God Must Be Crazy tinopengeresu? Hatimadiwo here maBrazilian wig? But unongoona kuti pane zvimwe zvinhu zvausingafaniri kumhanyisa, so usangopiwe pressure nezvisina nebasa. So yes, munhukadzi must look good.